Nungamiro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Muri yeZimbabwe muri rudadiso nhasi era rimwe zuva takakupaika nhau zuro paya tichikuratidzai zvedzimba dzaitsva tisati taunza chirongwa chemubatsiri tinoda kuti katimbotaura namadzibaba vacho vaibatsira mwana airwara uyezve tigotaura nevabereki vamwana uyu naiwo mwana wacho tinzwe kuti zvakamira sei. Andrew Neshamba rikava zita rangu. Farirai chirongwa chatakakupai muzuva ranhasi asi musakanganweka kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvaera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Tauya kwamuri munhu waMwari, ameno zvamungade kutitsanangurira pamusoro pechiitiko chiri kutora nzvimbo? Tinoti pamusoro panhau iri kuitika iyi zvinhu zviri kutondibatawo. Funga ndakatanga kubva kubasa ndichisvika ndichiti kuti kicheni yatsva, pakazotsva imba iyi apa nebhathurumu iyo ndanga ndiripo kumbawo. Vanhu vakatanga kutotukirira, ndichitukwa ndiripo kumbawo ndakana kudaira zvinhu zvaingotsva panapa nematukiro akadira kuda kukwanisa kanosvika panapa. Ndakati kune mwana saka ndoibva pane mwana ndabvira ndakataura mashoko iwayo. Saka vanhu vaingoya kumbawo kumanheru tichingonamata, kune kuti vanhu vakawanda vaingoya tichingonamata. Zvikatika mwana uyu ainonzi akadonhera apo akatakurwa navakomana vakamutakura, vanenge vatori panapo vakomana vacho ndovatasvika tadanamata naye mwana ndobva amuka. Saka pakumuka kwaita mwana ikoko ndakanda kuti handei kuti pandai munamatira ndakanamata nezita rake. Saka nezorigoko ndopa wakanzwawo here wakati pamwe ndikutaurawo ivo asina asingambotaura iwe handina kana musi wandakambowana ndoanga uroi kuti vanoroi ndabvira ndakaita izvozvo. Isusu tanga tisipo hedu pekuti muri kunanga vanhu uroi kana kuti kwete, nekuti tinorangarira chose nhau yakamboitika kwaMusami vaida kubatsirwa vakapedzisira vaenda kuna vamwe vanonzi madzibaba Jowa. Madzibaba Jowa vakati endai munoshandisa munamato uyu ndokubva dzimba dzatanga kutsva. Imimi munogona kunge muine maonero amunenge muchiita nemapowers enyu amunenge muinawo. Hatisi kuti munenge muchikanganisa, dzimwe nguva munenge muchitogadzirisa zvinhu, asi ndopatakaida kuti mutitsanangurire kuti pamwe maonero enyu munogona kunge makaona zvinhu zvisina kumira zvakanaka, pamwe ndo back to sender tibva tazivawo. Ndinotenda ipapo. Nawe mwana uyu ndakatotaura ndakati mwana uyu nhau kuitika paari handigona kuramba nchimubatsira nekuti hanzvadzi yangu. Handigona kuramba nchimubatsira nekuti hanzvadzi yangu. Chimboendawo kune vamwe. Mwana aingoereswa nemaprofita akawanda. Kumashure kwedu kwachikwatonamata uku handistoriwo mukuru. Cheche inonzi chii? Inonzi Joana Masoisha Nyenyedzi nomwe. Nguo tsvuku. Back to sender. Aiwa kufara hedu madzibaba, kufara hedu kwatiri kuita, asi tinenge tichida kuti tinyasonzwisisa kuti nhau yakamira sei. Asi tiri panhau iyoyo tanzwa nhau yemarasha imimi zvichinzi maikanda marasha kusaidhi rekunoku. Chida kutaura ipapo ndeyekuti musi wandakanamata nemwana iyi hatina kana marasha atakakanda isusu.
asi kumashure pane pandaitonamatoo ndega zvangu ndakabatawo mbiya nemarasha ndega nemhuri yangu. Kana iye musikana wacho akatouya motomubvunza kuti pawakanamatirwa papa pane marasha here, anotokudzira hapana kana mari. Kana vakomana vangu varipo vatoripo panapa mavabvunza pakambobetiwa zvemarasha. Toda kunzwa urwere hwemwana wazoita kuti mupedzisire maenda kunotsvaga rubatsiro. Nofunga inini kurwara kwakaita mwana uyu. Mwana uyu akatanga ndiri kubasa kumama ine kwatinoenda namukaradzi. Ndobva ndafonirwa zvikachinzi mwana aita sei adonha kuchikoro. Handiti poshuwa takabva uku namai vemwana ndobva tauya kumba. Tasvika kumba isusu handiti ndobva ndabvunza mwana ndikati ko mwana chii sara? Zvikanzi baba ndangotanga kunzwa dzungu. Handiti ndobva ndangoita sei ndobva ndangodonha pasi. Zvimwe zvazoitika zvese kumashure hapana zvandanyatsokuita sei zvandanyatsokuona, asi ndo zvinhu zvatanga kuitika pokutanga. Handiti kati alright mwana wangu. Ndofunga ndakagara naye dzinenge 5 days tiri paumba takagara, hazvina kuita sei hazvina kuita. Takagara pamba tichimirira kuti tinyatsokuona kuti zvichaita futi here. Handiti hapana chakaita sei chakaitika. Ndikati madzimai ona kuti tirambe tichiri pamba panapa takaita sei tikagara azvite vana vada kudya iwe chiita sei chimbotisarei kwemazuva mashoma shoma. Ini ndodzokera kupi? Ndodzokera kubasa. Foshuwa ndakavasiya variko kunokumba ndabva ndadzokera kubasa. Ndadzokera kubasa kweke ndobva ndashanda. Handiti ndobva ndafona zviri sei zvikanzi aiwa hapana chaita sei chaitika. Handimona ndokubva ndakati imi chiita sei chimbodzokai kubasa. Kana maiti aiwa hapana chaiti chaitika chimbodzokai kubasa. Ndobva wadzoka wabva kumba ndobva wauya kubasa. Wadzoka wauya kubasa uko ndokubva tashanda. Handiti ndobva tadzoka kumba. Tasvika kumba ndopa tikasvika tichinzwa kuti mwana akadonha Samuel apa achitouya pamba pehanzvadzi yake Prophet apa Bweskeri apa. Saka ari kunzi akazobatwa pamusawu ipo paya. Ndobva vamutakura ndobva wauya naye papi apa pamba apa neshamwari dzake dzimwe dzainamata nadzo. Asi zvakazoitika ipapa pari kunzi mwana akazenga akutaura achiti paizonzi aizotaura kuti ndini sara chichi pachikandwa marasha chichi. Ndakanga ndakuita zvokuita sei zvokuudzwawo nevamwe vanhu. Handiti tagara paipa ndobva ndachizouya pamba panapa inini ndikati arega ndiende kunoita sei kunoona muchembere kumba uko. Ndobva ndasvika panapa ndaona namuchembere makadii tiripo makadiwo. Zvanzi ona mwanangu panapa ndozvakaita sei ndozvakaitika so pakaikandwa marasha pachinzi sara ndowaibva pamwana wangu. Handiti saka ini mwanangu ndiri kuroya mwana wako. Ndikati anonoma asiri zvinhu zvakandibata ndibuye. Saka ini chandikakwanisa kuita handiti ndobva ndaona kuti zvinomaitikira zvaita. Handiti ndobva ndatora mwana uyu. Handiti ndikati there is no need yekuti inini ndichichi mwana uyu achiramba chinamata papa ndikandimusudurutse papi. Handiti ndobva ndamusudurutsa pavakomana. Tagara zvinhu zvezvingoita sei mwana ari kungodonha. Saka iwo pari kudonha. Handiti chii chiri kuitika zvanzi pane kanhu kanonditi vhe hadzi kanoti vhe kubva kati vhe kaviri ndobva ndatonzwa dzungu ndobva ndatodonha pasi. Ndobva ndatanga kushandirwa nemwana ndichifamba kwakasiyana ndasiyana nevakomana nenhau yekuti pane zvanga ndatoona kuti mwana akaramba achiuya pakapa. Handiti kuzosvikirawo inini handiti zvamboti mirei tabatsirwawo ndikapika munamato pakauya mupostori mumwe akauya pamba pangu apa. Ndofunga ndikangoti ndikafamba makati wandei. Handiti kusvika azoyo mumwe akanditi rega ndida kuti tiedze kusunga zvinhu zviri kuitika zvisarambe zvichiitika pamwana. One zvinezvi mwana atasina nokuita sei ndikunyora maexams. Handiti ndo zvakapedzisira zvaitika zvaitawo mazuva zvakaita sei zvakatonhora kudaro mwana asingaite sei asingadoni. Handiti maona saka takagara kudaro ini ndikutopiripewa zvokuti rega ndimbodzokera kupi kubasa ndimbonosenza. Ndo pandikanzwa kuti imba yaita sei kicheni yatsva. Kuchiko chakuitika futi ndakumhanya kuno chingodzokera kumba kuchidzoka kwazonzi kwacha zvakati zvinhu zvakazotanga kutotishusha paya. Saka pari zvino shumba handiti kuyewo kwamaita zvakanaka munokwanisa kutibatsira nenhau yekuti padambudziko raitika pamwana uyu. Handiti inini handairegerera mwana wangu achiita sei achirwara. Foshuwo mapostori ndakafamba ndichida kuti mwana wangu aite sei abetserwe. Saka chandisiri kuzivawo handiti kana kuri kuti mapostori oma ndikafamba ndichita kuti mwana wangu abatsirwe. Handiti pamwe ndokwakusumudza kuti pakunzi pamwe go back to sender.
saka ipapo zvamauyo shumba kana zvibvira anofunga kana kuri kuti chokwadi baba kwamukafamba muchienda muchibatsira mwana uyu pamwe ndokwabva zvinhu zvinezvi asi nini pachezvangu hapana pandikaenda nini kumpostori ndichimutaura kuti ai toda kuti iwe undigadzirire go back to center handina kumbobvira namboita zvokuti ndakati shamwari totogadzire go back to center zvinofanira kupfukira kwaka ai munamatira ringagodza ai toda kuti tigadzire munamato kuti zvinhu zvisaitike pamwana chete saka kana kuri kuti ndipapo pazvakabva here handichazivawo kuti ndezvipi chandangomirirawo inini kuti kana kuri to shumba neshamwari dzenyu dzamauya munogona kundibatsirawo kuchena undochenura kunzi iwe go back to center wakaita into yakonzera zvipi izvi for sure kana zvadaro undoteterera kuti ai zvishuwa pakaita sei pakatadzwa nokuti pari zvino mashoko rinodza ndini ndakaita go back to center kusvika kuimba dzame yangu dziite sedzizvi ndinotenda mwari panguva ino vandipawo simba rokuti ndikwanise kutaura asi kambobvunza ndichakwanisa kutorawo kana shoko rimwe chete nokuti ndandakabatikana zvikuru zvakanyanya saka ndotenda shumba maita basa adzimai enyu aripo hongu aripo tokumbira wauya inini urwere uyu ukatanga ndiri kubasa achinzi akatanga kudona pamba ari patoilet asi mwana akazonditaura kuti pane munhu azopinda achimuti hamusati mahwara muchati zvenyu mohwara nemudumbu zvinhu zvakatondibatawo nemudumbu akati aiti akanzwa musoro chinotanga kumuningina musoro obva anzwa mudumbu obva atodona ndobva zvazouya ari kuchikoro ndobva ndamubvunza iwe unombonyatsa kuona sei kana zvichiuya akati ndinoona kanoti vhei kakati vhei kanenge zvitonga ari kundivharidzira kuita sei ndobva tatonzwa dzungu ndobva ndanzwa mudumbu mangu kutorwadza ndobva ndadona musi wandasvika ndichitobva kubasa zveshuwa zvinangita nguva mwana akabva donha ndiripo ndobva ndamhanya ndatotora usauti ndobva ndakumuzora ndichimukwidza nemafuta ehwai paakazomuka aita zvekuti kana akumuka kuti kunge munhu ane chinhu changa chikamuka zvikanzi uyu munhu anga akandigarira uyu munhu ari kuenda uko ndiye ari kudaro ndobva zvatafambawo tichibatsiwa tichazibva zvabetoke zvinotimirei ndobva kwazouya ana tete vachida kumuona vandati manje akarara rega ndichingomumutsa sezvo mai akomuita se kumuona zveshuwa achingobudawo mumba akangobuda akabata musoro ndakatozvisa ndikati zvatanga ndovasvika ndobva anodonha pakicheni adonha pakicheni wakabva pashedzwa muprofita ukunguwo chena ana tete ndiwanomuziva ndovasvika ndobva munamatira munobvatanga anoti paanomuka wakanamatiwa nomuprofita anozvaanotaura ndobva anamatiwa ndobvatanga kutaura mwana uyu zvaaitaura ndobva azonamatirwa zvaita sei zvapera ndobva tambobatsiwawo zvachamboita kunge zviri nani bva ndadzokera futi kubasa ndadzoka kubasa ava ndavasiya kubasa ndikasvika ndikanzi mwana atowa kumisi mitatu achaita zvekudonha akutiza akutomhanya zvekuti mukasamubata anotoenda asi kana zvazobuda paari odonha munogona mubata akadonha vanozomutakura umuenda se umuendesa kana kwanomuendesa usvika zvatopera ndo zvakanga akuita tagara zvateka kuti unge zvatidzikamei mwana akuda kunonyora aenda kuchikoro asvika kuchikoro kuye ndashenziwa kuchikoro ndo zvaita futi mwana ende zvaaita aingotaura semu zvaaitaura kana amutsiwa ndo zvaanongotaura hazvinei kuti muprofita nhengi kana kuti ndokunguwa tsvuku kana kuti ndokunguwa chena paingomutswa ndo zvaaitaura ndobva ndaenda kuchikoro kuye ndakazomusvikira anhengi nachitonzi dei pasina kuti vanhu vakazomhanya vakamubata kana dei kwauya mota angadai akatsikwa ende kana iye ukamubvunza hapana chaanenge achiziva ndiwo unotozomutsanangurira wadonha wange wadai hapana chaanotomboziva ndobva ndafambawo ndobva ndakurapisa mwana wangu ndakafamba kumaprofita akawanda ndichingotsvagawo rubatsiro because pese paunenge watoita dambudziko unototsvagawopo unotobatsirikana ungangogari ndakaona kuti handingagari ndichiregerera mwana wangu akadai ndobva ndafamba ukandaifamba apo ndafamba apo ndichingobatsirwawo zvibva zvatoita zviri nani iko zvinezvi aiwa zvanonguva zvisingaite zvisingaitike atova nemazuva mhuri yezimbabwe nekuda
mutemo wenyika nekuda kwezera remwana takuita kuti chiso chake chisange chichioneka, asi munzwa zvaanenge achitaura. Mwanasikana, tingade kuti utitsanangurire kuti kurwara kwako chii chinenge chiitika? Nisingatombodza ndoti kana zvatanga nongotanga kuona zvanechiona kanhu kai kanobva kako vanhu ndatoda kanhu rudzi andinyatsonzwisisa kana kakaita sei nokuti kana kari kadikidiki kuti nyatsoona kuti kanenge kari kachihandidzoni kuita kunge nhunzi. aiwa zviringi kamwana karapa wanenge kaita kunge kamunhu kadhoma kako katondigarirapo bva ndatodona. oho, ipapo hapana chaunozomboziva? Hapana chandotomboziva. Zvaitika uri kuchikoro here? Chero ndiri kumba. Chero nzvimbo zvinongoitika? Wakapedzera kuzviita rini? Patanda mukuru. Handiti? Iye nezvawabho ako? Pandabho. Okay. Ndofunga mazvinzwira ndo chirongwa chitanga tiinacho. Hatina chekuwedzera, hatina chekushomekesa, manzwi mahanzwa. Naizvozvo ngatichisanganaika muchirongwa chezuva rinotevera tine mubatsiri tigonzwa kuti vanozvifambisa sei. Icharamba iri ngoma ndiyo here kana kuti kwete, asi semaziro andoita mubatsiri haawadzode kupa matare, anongodaidza mhepo yacho yotaura yega, vanhu vachinzwa kuti chii chiri kutora nzvimbo. Ndinovimba handisi kuda kunge ndichivatungamira, asi ndovimba ndozvavanogona kunge vachizoita, nekuti munovaziva kapaya. Tiri kupfunyanguo ndo zvakaitika, tiri kwamutoko ndo zvakaitika. Ndinovimba zuva ranhasi ndizvo zvinogona zvakare kunge zvichiitwa. Andrew Neshamba ndo zita rangu. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.